Genesis chapter 18 verse 17. Zvino Jehovha akati, ndichavanzira Abrahama zvandinoita here? Abrahama zvaachava rudzi rukuru rune simba, nendudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa maari, nokuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake naveimba yake vanomutevera kuti vachengete nzira yaJehovha, vaite zvakarurama nezvakanaka, kuti Jehovha usauyisa pamusoro paAbrahama izvo zvaakataura pamusoro pake. Ipapo Jehovha akati, kudanidzira kweSodhoma neGomora kukuru kwazvo, zvirokwazvo zvivi zvavo zvakaipa kwazvo. Ndichaburukira zvino kuti ndione izvo zvavaita, kana zvakafanira nokudanidzira kwavo kwasvika kwandiri, kana zvisina kudaro ndichazviziva. Zvino vaya varume vakabva vakaenda Sodhoma, asi Abrahama wakandoramba amire pamberi paJehovha. Zvino Abrahama wakaswedera akati, muchaparadza vakarurama pamwe chete navakaipa here? Verse 31. Akati, tarirai, ndatsunga kutaura naJehovha, zvimwe vana 20 vachawanikwamo. Akati, handingaparadzi nokuda kwa20. Akati, Jehovha ngaarege hake kunditsamwira, kana ndikataurazve kamwe chete, zvimwe vane 11 chete vangawanikwamo. Akati, handingaparadzi nokuda kwaivavo vane 10. Ipapo Jehovha akabva apedza kutaura naAbrahama, naAbrahama wakadzokera kumba kwake. Mwari wedu kuva muimba yaMwari nokuda kweshoko raMwari, atichiziva chinhu chekudenga nenyika tichapfuura, asi hakuna ruvara rumwe rweshoko raMwari ruchapfuura zvisina kutombosazisiswa. Saka mweya yedu noupenyu hwedu hunofara patinouya muwazhe dzake, nokuti kuuya kwedu pamberi pake ndokunatswa nekushambidzwa kweupenyu hwedu, ndiko kuvakwa kwedu nekubviswa kwatinoitwa mitoro, tichiumbwa nokuvakwa kuti tisvike muchimiro chemunhu wakakwana, nokuti kunze kweshoko raMwari hakuna chinhu chinokwaniswa. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Amen. Ndinoda kutenda Mwari nokuda kweshoko ravo pakati pedu patinenge tichidzorerwa kumutsetsa wenyasha dzaMwari nguva imwe neimwe, tichiyambirwa nokurayirwa neshoko raMwari kuti upenyu hwedu hunanganiswe huunzwe mukuda kwaMwari. Amen. Saka pane imwe nguva shoko raMwari rinouya kwatiri nenzira yekudzidzisa, pamwe rinouya kwatiri tichirangwa nokurayirwa, kuti zvose zvinotiitira zvakanaka pakupedzisira, nokuti tiri munzira yekuya kuna She uye hatisati takwana. Saka zvakafanira kuti nguva imwe neimwe Mwari kutaure neupenyu hwedu, atichidzoredzera nokutiunza mumufananidzo wake. Saka inzira yaMwari nguva yose kuti kana achibata nevana vake, unobata navo nenzira yeshoko rake uye nokuunza zviri pfungwa yake uye zviri iye pavari. Kana vana vaMwari vaziviswa zviri Mwari, pane zvazvinoita mavari zvokuvagadzirira uye nokuvadzosa panzvimbo yavo. Saka toda kuti titaure kubva pashoko raMwari manheru ano pafungwa yaningadaidza kuti Peradventure you found 10. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Amen. Praise the Lord. Kuti ko kana mukawana 10 munoparadza here? Ishe atitire zvakanaka. Amen. Saka panapa pataverenga shoko raMwari
tonzwisa tose ndi Mwari ari kuuya kuna Abrahama nevatumwa vaviri vakauya kuna Abrahama panguva Abrahama yakanga ari paMamre akagara mutende rake kunze kuchipisa. Saka kazhinji sei kana tichiverenga shoko raMwari tinoda kuuya nekuritora muchimiro uye nguva yakanyorwa nayo. Saka tikapotsa izvozvo tinogona kurashikirwa nezvazviri kurehwa kana nezviri kutaurwa. Dai Mwari waitibatsira. Amen. Saka pataona pa inguva yanga yakati omei muzera irori apo kutonga kwaMwari kunga kwakuda kudirwa panyika nokuda kwokuti unhu nemararamire evanhu akanga aipa uye zvakudanidzira pamberi paMwari. Saka munguva iyi tinonzwisisa neshoko raMwari kuti Abrahama wakanga adanwa naMwari uye akanga achifamba achiteverera nokurunzirwa nezvakanga zvazarurwa naMwari kwaari. Saka tikadzokera shure zvishoma toda kuti tione kuti tinzwise kuti vanhu vairarama nemutoo wakadii panguva iyoyo. Saka da kuti tiverenge pana Genesis chapter 13. Genesis chapter 13 verse 6 kusvika 9. Genesis chapter 13 verse 6. Nyika ikasavaringana kuti vagare panzvimbo imwe, nekuti pfuma yavo yakanga iri zhinji, vakasagona kugara panzvimbo imwe. Vafudzi vezvipfuwo zvaAbhramu navafudzi vezvipfuwo zvaRoti vakaita nharo. VaKanani navaPerezi vakanga vagere panyika iyo. Ipapo Abhramu akati kuna Roti, nharo ngadzirege kuvapo pakati pangu newe napakati pavafudzi vangu navafudzi vako, nokuti tiri hama. Ko, nyika yose haizi pamberi pako here? Paradzana hako neni. Kana iwe ukaenda kuruboshwe, ini ndichaenda kurudyi. Kana iwe ukaenda kurudyi, ini ndichaenda kuruboshwe. Roti akasimudzira meso ake akaona bani rose reJorodhani kuti rakanga rine mvura pose, Jehovha achigere kuparadza Sodhoma neGomora, rakanga rakaita somunda waJehovha, senyika yeIjipita kana munhu achienda Zoari. Saka apana patiri kuona chimwe chinhu pamwe patinomboudzwa mubvudzi wachitaura kazhinji unotaura achiti from that time. Saka uchisimbisa kuti kana uchinzi kubva panguva iyoyo zvinonongedzera kuti kuseruko pane zvinhu zvanga zvaitika, kana kuti kuseruko pane upenyu hwakanga hwararama. Saka nokuda kwezvanga zvaitika zvakuchikonzeresa zvino zvatiri kunzwa kubva panguva ino. Saka pataverenga pachapter 18 tiri kuona kuti ndiAbhrahamu sezvatinoziva tose ari kureverera hama yake Lot nokuda kwokuti kutonga kwaJehovha kwakanga kwatarisana nenyika kana neguta reSodhomu neGomora. Saka chatoda kuti tione nenzira yeshoko raMwari ndechekuti paivapo neukama hwakanga huripo pakati paAbhurahama naLoti. Saka paivapo neukama hwapanyama uye pane saka vakanga vachirarama vese, but ukama ihwohwo huripo zvinhu zvakanga zvisina kunaka nekufamba zvakanaka nguva yese. Saka pataverenga pachapter 13 tinonzwa kuti pakaitikapo nharo pakati pevafudzi vaAbhurahama nevafudzi vaLoti. Saka bhaibheri rinongoti nharo, but toda kuti tinzwisise chinhu ichi kuti
kusawirirana kwakavapo pakati pevanhu ava kwakazotopedzisira vaviri ava vaparadzana. Saka dzanga dzisingori nharo dzatinoitisana tiri kudzimba dzedu, tiri kumabasa kana tiri kupi, but toda kuti tinzwise kuti mararamire eupenyu hwevanhu vekare anga ari mararamire ekuti survival of the fittest, vanga vaine simba ndo vairarama, uye kune zvinhu zvaiitwa nevafudzi kusango zvanga zviri zvekuti zvanga zviri zvechisimba. Saka zvichida mareports aiuya every day, vanhu varowana, vamwe vaurayana, vafudzi vaurayana, kana kuti zvipfuwo zvaurayiwa. Saka the situation yakaramba ichiita tense until Abraham akagara pasi akafungisisa akati apati I think chinodikanwa parapa ndechekuti I think let's just part, ngatingoparadzana. Saka yanga isiri an easy task. Saka zvatiri kuona zviri kuraramirwa naAbrahama pachapter 18 hazvisi kungovapo noda kwokuti zvaitika, but kuseru kune upenyu kana kune zvinhu kana kune nzira nezvinhu zvakaitika zvavakapfuura nemukati mazvo. Saka kuti tinyatsonzwisisa zvinhu izvi toda kuti tione futi kuti mukacherekedza Moses achienda achitiza Ijipita, Bhaibheri rinotiudza kuti akasvika patsime, asvika patsime akabatsira vagunda vaJethro kumwisa makwai. Saka Jethro atovabvunza ko iniko nhasi sei makurumidza kuuya, zvanzi aya pane muIjipita watirwira watibatsira kuti tikwanise kumwisa makwai. Saka zvoreva kuti kana kuri kusango kana kuti kufudzi kwaitwa zvinhu zvaiitwa zvinoenderana neubuli, zvinoenderana nekurwa, zvokuti kana wanga usina kusimba wanga usingakwanisi kumira. Saka mukwanisa kuzvitora futi mukauya kuna Jakobho achienda kwa Labhani, asvika patsime anovabvunza ko mombe dzakangoti katakata apa dzisingaendi kumapfuro sei? Then wobva wamubvunza aiwa kune mutemo wekuti vanhu vese vanofanira kutanga vaungana tozobvisa dombo kuti makwai amwe kana kuti zvipfuwo zvimwe, but kana mukangoswedza mombe dziri papa dzofanira dziri kumafuroka. Saka ndingati kwaiva vatikana nevakomana vaya vekukiya zvibhorani vaya vanokiya zvibhorani kuti hapana unochera kusvika nguva dzakati. Saka those are the orders neupenyu nelife yairaramwa kare even nevafudzi vachiita zvinhu zvavo. Saka it was a crude life. Saka Bhaibheri parinotinongedzera kuti pakaita kusawirirana pakati paAbrahama, vafudzi vaAbrahama nevafudzi vaLoti. That is ndo maonekero eupenyu kana ezvinhu zvingadai zvakaitika pakati pavo, zvokuti Abrahama achizvitarira, he says kuti no, let's part. Saka tinonzwisisa neshoko raMwari kuti they parted, vakaparadzana. Lot akaenda akadzimana akusodhoma musodhoma sezvatanzwa neshoko raMwari. Saka now panapa pataverenga Bhaibheri rinongoti Mwari kuti akauya kuna Abrahama vakataurirana zvavakataurirana nazvo. Saka chatida kuti tione nenzira yeshoko raMwari, whatever was happening muSodom, whatever was happening muupenyu hwaLot, it had absolutely nothing to do na Abraham. Abraham was okay na Mwari. Relationship ya Abraham na Mwari yakanga yakanaka, akanga asina anything chaityira kana kuvhunduka, zvokuti even vatumwa pavakauya he could entertain them. Saka but vakauya vakatomupa wimbiso kuti Sara uchava nemwana. Saka mukatarisa upenyu hwaAbrahama, though akanga akabatanidzwa naLot, but paivapo nemutsauko pakati pamararamire avo, relationship yaAbrahama naMwari yakanga yakajeka. Saka vatumwa vauya kuna Abrahama, mukacherekedza manyorwa zvinoitwa vanoti hanzi
kuchema kweSodom neGomora kwakwira kwasvika kwakudanidzira pamberi pangu. Saka ndoda kuti ndimbonoona kuti ndizvo here. Saka Abrahama aitwa izvozvo. Saka unoona kuti Abrahama akanga achirarama munguva iyoyo. Saka vaiziva kuti chii chaiitika kuSodom. Aiziva kuti zvii zvaibatwa muGomora, zvokuti Mwari paakataura akati ndoda kuti ndinoona kuti ndizvo here. Mwari haana kumeshina kuna Abrahama kuti I want to destroy, but angoti ndoda kuti ndingoona kuti izvi kudanidzira kwakwira pamberi pangu nezviri kuitwa ikoko zviri kuenderana here. But Abrahama akanga ari muprofita, vaiziva kuti Mwari kana akaenda kuSodom akanoona ikoko what was going to come next. Amen. Saka because tinonzwisana izvo kana Mwari kuti Abrahama akanga ari muprofita, saka vaiziva kududzira shoko raMwari kuti Mwari akati ndinoda kunoona kuti zvakamira sei, aiziva kuti chichotevera. Saka Abrahama taona nenzira yeshoko raMwari kuti wakauya pamberi paMwari akati ko mukaona patapesera kuverenga kuti ko chero mukaona kana mukaona 10 chete mungaparadza here. Saka here is a situation yatiri kuona kuti pane guta raramira zvararamira, pane guta rasimuka kana kuti rakusvika pakutongwa pamberi paMwari. Saka Sodom has been condemned, zvokuti the next thing chakuya judgment yaMwari. But Abraham achitarisa unouya pamberi paMwari woti Mwari ko mukawana 10 muchaparadza here. Saka chatiri kuona nokuda kweunhu hwaAbrahama ari kuuya pakati paMwari and judgment, pakati paMwari neSodom iomira pakati, because there is a pending judgment. Saka auri kureverera Lot nokuda kwokuti kutonga kwaMwari kwakusvika. But remember kuti kuenda kwaLot kuSodom had nothing to do with Abraham. It was his own decision. Inzira yaanga sarudza ega kudakara akanongedzera. Bible roti akambotanga ari kunze akaswededza tenzi kudakara amuSodom. But irrespective of that, Abraham unomira otaura kuna Mwari against the pending judgment. What ayo ko mukawana 10 chete muchaparadza here. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka zvoreva kuti sezvataona kuti mukacherekedza upenyu hwaAbrahama, relationship yake naMwari, it had nothing to do nezvakazviitika kuSodom. That was their own issues there. He was in his own revival. Mutumwa angatoya kwavari akavapa vimbiso kuti muchava nemwana, but he had a concern nokuda kwaLot. He had a concern nokuda kwehama yake yakanga iri muguta raakutongwa. Saka looking from outside, muchitarisa muri kunze, mukana muchitarisa Sodom rakanga riri guta ratongwa nechekare. Sodom neGomora rakanga riri guta riri condemned. But we find kuti irrespective of what was there zvanga zvaitika mumurangariro nemuupenyu hwaAbrahama, chakakwanisa kupika ihama yake Lot wakanga arimo. Saka that nature unhu ihwohwo hwakararamira muna Abrahama hwakanga husiri unhu hweselfishness, hwakanga husiri unhu hunotarira zviri iye bedzi, but he could go and akabuda akanonanavira kudakara akanobatikana kunyangwe neupenyu hwehama yake. Saka ukusi kuti zvakanga zvaitwa naLot, it had nothing to do with Abraham. Zvakanga zvafambwa nazvo naLot zvanga zvisinei nechekuita neupenyu hwaAbraham, but pane hunhu hwakanga huri muna Abrahama hwakashuwira kuti zvose hazvo kutonga kwavapo Sodoma rakondemwa, tikachitarira hatina kana chakanaka chinooneka from outside, but hunhu huri kuna Abrahama hwakanohwerengedza nokutsvakiridza kuti mupopulation yese yeSodoma nekushata kwayakaita hamunawo here kana chinhu 1 chakanaka chingakwanisa kudzora kutsamwa kwenyu. Saka Mwari akati handingaparadzi. Saka
there is a nature kana pane hunhu unofana kubata pakati pevana vaMwari. Pane hunhu unofana kubata mukereke yaMwari, hunhu unobatikana nekudzora kana kuti unomiririra unokutsvaga chiri chakanaka kunyange muna ivavo kana muchimiro ichocho chawa condemned zviri outright. Saka hunhu ihwohwo ndo hwakanga huri muna Abrahama. Saka Mwari achitarisa Abrahama unoti Mwari ndingatsunga hangu, ndakutsunga hangu kuti nditaure one more time. Saka kushingaira kwese kwanga kuchiitwa naAbrahama, he had nothing to gain mazviri, but it was just a love yakaibata maari nesimba kudakara wakashuvira kuti zvakanaka zviitirwe kuna Lot. Saka but kazhinji mukurarama kwedu kweupenyu, but kana muchitarisa relationship yaivapo pakati paAbrahama naLot, it was not small. Zvichida pane imwe nguva Abraham could count makwai akaurayiwa nevafudzi vaLot. Aikwanisa kuverenga zvakaipa zvakaitirwa vafudzi vake nevafudzi vaLot, zvakazosvika pakuti vaparadzane. But irrespective yemarekodzi iwayo, irrespective nezvakaipa zvakashata zviripo zvinooneka zvinozikamwa, Abrahama could still stand achienda pamberi paMwari achitsvakiridza kuti okay, mukushata kwazvo zvose hakuna here kana chimwewo chakanaka mazviri chinokwanisa kudzora kutsamwa kwaMwari. Mwari akati aiwa, handingaparadzi. Saka bhaibheri richinyorwa rinounza nokunongedzera nokuunza kuupenyu hwedu nzira dzatofanira kuti tiraramire nokufamba nemadziri. Saka hunhu ihwohwo hunofanira kuti hubate ushe mukati meivavo vakadanwa naMwari, nemhaka kuti isu tiri vana vaAbrahama naMwari waitinzwira nyasha. Saka Abrahama uchitarisa Sodom, haana kuona Sodom mukushata kwaro, haana kuona Sodom neGomora. He was not motivated kana haana kurunzirwa kana kubatikana nokuipa kwarakaita, but wakabatikana just that single one family yaivamo yakanga yakarurama kuti yakanga iri attached kwaari. Saka I think ndo maonere anofana kuvapo kuna mumwe nemumwe wakadanwa naMwari. Kazhinji ine society vanhu kana tichitarira tinobatikana the evil and the bad inooneka to the extent yekuti tinotadza kuona nekukwevewa nechakanaka chinenge chiripo chakararamirwa. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka mukacherekedza there are two creatures ziri padhuze nepadhuze dzakada kufanana but dzinobhiheva zvakasiyana. Mukatarisa muchenje namasvosve. Saka zvese zvinoita mwena, but chinoitwa nemuchenje kana kuti ukabuda unonotora mashizha, wotora mashanga, wotora zvakawanda uchipinda nazvo mumwena, but masvesve anononhonga zvakaora, zvafa, zvese zvinenge zvakangoshata-shata. Munoona masvosve anokweva akasangana nezongoro rakafa anokweva naro upinda mumwena, akasangana nechakafa ukweva upinda. Saka you wonder kuti what sort of fellowship irimo mumwena wemasvosve inenge ingori kuma imomo. Saka but at the end of the day ukacherekedza zuva kana rikarova, you find kuti ukaenda pamwena wemasvosve unoona akati kata akafa ipapo. But ukatarisa muchenje, ukatora amashizha kana kuti mashanga ukaisa pasi, it's a plus kumurimi, because anoziva kuti ivhu raita sei ranaka. Gore rikashanduka kukangonaya mvura shoma, then unoona ishwa dzakubuda and there's joy everywhere. Saka
you can see kuti upenyu hwaAbrahama was tailored kuti wakanga wakabatikana kuti wakarongedzwa kuti ave mumiririri nemurwiri nemutariri. That's why even pakatorwa Lot, Abraham had to take varume nekurongedza hondo kunoteverera and redeem him back. Saka hunhu iwowo munguva yatiri kurarama mukati mawo hunhu husisipo kunyangwe pakati pevatendi, even though tichipfuurira mberi tichiita zvatinoita. Saka we find vanhu vari focused on their issues and affairs. We find vatendi vanongotenderera panyaya dziri dzavo nekunaka kweupenyu kwavo nekuitirwa zvakanaka kuri munharaunda dzavo, tokanganwa kana totadza kutarisa the other fellow brother or the other fellow sister ari kuita struggle on life's journey. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka you can find kuti even at the end of the day Lot akazobudiswa ake muSodom akaenda kwaakaenda, but when you look back and take account of events, you will find kuti paupenyu hwaLoti zvaakapfuura mazviri zvaakararamira zvaakabata, Abrahama wakanga akachena. Abrahama was not guilty of anything pane zvose zvakaitwa naLot. But you find kuti mukurarama kwatinoita one mistake kana kuti one evil thing chinoitika munharaunda dzevatendi, at the end of the day chinonobata nekusvibisa munhu wese, and then at the end of the day we are all defiled. Why? It's because pashaika this nature inoona nekumira pamberi paMwari and intercede for the soul yarashika kana kuti yaifamba nenzira isiriyo. Saka you find kuti in the same note, saka Abrahama aita zvaakaita haana kuzviita because zvainakita, haana kuzviita because he was enjoying a relationship yakanaka naLord, but zvakanga huri hunhu hwaJesu Kristu hwakanga huchibata ushe maari. Saka nokuda kwokuti Kristu anga achizouya kumberi kuti ave murevereri wevanakomana vavanhu. Saka you find kuti that nature yakafanira kubata ushe muna Abrahama. Saka nature iyoyo haitariri zvinooneka, unhu ihwohwo hautariri zvaitwa, unhu ihwohwo hautariri udzamu hwezviripo, but hunobatikana nezviri umwari hwaMwari. Saka Lot achizorashika achizoita zvaakaita nevakunda vake uko ndizvozvo, but Abrahama could stand kuti paupenyu hwakararama naLot I am clean, paupenyu hwakararama naLot I did zvandaifanira kuti ndiite, handina chandingapomerwa pazviri. But you will find kuti nguva yatiri kurarama mukati mayo sedzandareva, kereke ikapinda pakumanikidzika, imwe kereke inosvibiswawo nazvo. Why? Nekuti vanotora nhano nekubata nyaya yekukanganisika kwekereke kudakara iwo inovasvibisawo, but pashaikapo unoenda pamberi paMwari woti zvaitika mukereke, but Mwari hapanawo here chakanaka chimwe chingaitika kuti chingabuda pakereke iyoyo. Then toenda pamberi paMwari and intercede for the one that is lost. Toenda pamberi paMwari and intercede for the troubled church. Dai Mwari waitinzwirana. Saka in doing so tichabuda imomo tiri vanhu vakachena. In doing so tichabuda imomo tiri vanhu vasina zvipomerwa. In doing so tichabuda pamberi paMwari tine maoko akachena. As much as Abraham aikwanisa kutaura kuti whatever Lot went through, I am not guilty in anything. Handina zvandakararamira zvakasusukidza kurasika kwaLoti, handina zvandakabata zvakasusukidza kutongwa kwaLoti, but chandakaita ndakaenda pamberi paMwari ndikamukumbirira. Chekutanga ndakamurwira mushure mekunge atapwa. Chechipiri ndikaenda pamberi paMwari ndikamukumbirira Sodom yakunotongwa. Saka dai Mwari waitibata. Saka unhu ihwohwo
hunhu hunowanikwa bedzi muna Kristu. Saka chatiri kuona munguva yatiri kurarama mukati mano ndechekuti tine kereke kana tine vanamati vanofamba but kuraramira zviri hunhu hwechapupu chedu chinonopesana. Saka dambudziko iroro rakasungwa riripo nguva dzose kunyangwe pamazuva aKristu. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Tinoda kuti tiende kuna John chapter 8. Mwari atibatsire. Saka taona neshoko raMwari kuti peradventure there is only 10. John chapter 8. John chapter 8. Now to verse 35. John chapter 8 verse 35. Muranda haagari mumba nokusingaperi, mwanakomana ndiye unogara nokusingaperi. Naizvozvo kana mwanakomana achikusunungurai, muchava vakasununguka kwazvo. Ndinoziva kuti muri rudzi rwaAbrahama, asi munotsvaka kundiuraya, nokuti shoko rangu hariendiki mukati menyu. Ini ndinoreva izvo zvandakaona kuna baba vangu, imi munoitavo zvamakanzwa kuna baba venyu. Vakapindura vakati kwaari, baba vedu ndiAbrahama. Jesu akati kwavari, dai maiva vana vaAbrahama, maiita mabasa aAbrahama. Asi zvino munotsvaka kundiuraya, ini munhu wakakuudzai zvokwadi yandakanzwa kuna Mwari. Amen. Saka panapa tiri kuona Jesu Kristu achinetsana nevarume ava. Bhaibheri shoko raMwari roti chavakanga vachiona zvese zvaitaurwa naJesu Kristu vaipokana nazvo, ichivapokana nazvo. Saka mukaenda pamusoro zvishoma vanoudzwa zvavakaudzwa, ivo vobva vati isisu hatisi varanda vemunhu, hatina kubvira tambovauranda varanda vanhu, isusu tiri vana vaAbrahama. Saka unogotaura sei uchiti zvauri kutaura? Saka vanhu ava vaiva neruzivo rwavanga vainarwo, but bhaibheri rotiudza roti Jesu Kristu unovaudza kuti imimi dai makanga muri vana vaAbrahama sezvamunotaura, chinoteverera vana vaAbrahama mabasa aAbrahama. Saka the knowledge neinformation yehistory vakanga vainayo, ruzivo rokuziva kuti chii chakamboitika seruku, but pandisinganzwisisi ndeapo pavanoti hatina kubvira tambovauranda, but baba vavo vanga ari kuIjipita. I don't know kuti vakazviona sei ipapo, but saka tiona kuti chakakosha chakashayika muupenyu hwevanhu ava kwaiva kufamba munzira yechapupu chavo. Chapupu vaiva nacho, but upenyu hwavo nemararamiro avo nezvavaitaura kuti vari zvakanga zvichipesana. Saka pavaitaura kuti tiri vana vaAbrahama, mabasa aAbrahama akanga asingawanikwi maari. Saka zvozvo zvakafanirawo nesu kuti isu kana tauya patasvika panapa, kana tiri vana vaAbrahama, zvakararamikwa naAbrahama zvinofanira kuti zvioneke nokuratidzwa mukufamba kwedu nekupfuurira kwedu mberi. Saka sezvataona kumashure kwataona Abrahama uchifamba, there are so many things zvakanga zvichiitika pakati pavo, but there was something chiri muna Abrahama chainobata nokukweva nekuda kuti vanhu vauye kana kuti vanhu vaone zviri umwari hwaMwari. Saka wakaenda akabata Lot, akanomudzosa, akamureverera pamberi paMwari. Mwari akapukunyutsa Lot, akamutamisa kwaakamutamisa. But Abrahama haana kubatikana nokuda kwezvakanga zvamboitika pakati pavo. But kazhinji mukufamba kweupenyu tinotendera our history, tinotendera events, tinotendera zvatinoziva zvatakamboona zvatakapfuura nemazviri
kuti zvive zvinouya pamberi, totadza kuona zviri kunaka kwaMwari kune mushumiro chatakatarisana nacho. Ndikaona hama yangu yasvika payasvika, tinotanga kuuya ndozvavakandiitira nezuro, nezvavakaita marimwe zuro, ndo zvinouya pamberi pangu. But handikwanisi kuti alright Mwari zvaitika pakati pangu nehama iyi zvaitika, but pazvose zvaitika hamunawo here kana chinhu chimwe chakanaka chinoyemurika pamberi penyu? Totangira ipapo. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka hunhu hwatinorera, hwatinogara tichipfuura nemahuri tichingozviona tichizviita, kudakara pakupedzisira, mukada kuzvibatanidza, kurashika nekukanganisika kwekereke 1 kunonobatirana nanirawo imwe kereke. Kurarama kurashika kwehama kana hanzvadzi imwe kunonosvibisawo kunyange vacho vakanga vari vasina kufamba nenzira iyoyo. Nemhaka kuti tichapedzisira taakutaura nekuwedzeredza nekupushira kuti zvaitwa zvibva zvanyanya kuipa, but dai Mwari waitibatsira taiva vana vaAbrahama. Sodom and Gomorrah was destined for judgment. There was no two ways about it. But Abraham haana kuuya pamberi pavati ndaizviziva komaiti zvaigwenda nekupi. Vanhu ivava havana musoro, hapana chakanaka chinobuda muSodom. But he went pamberi paMwari kuti Mwari mataura kuti muda kunoona kuti zvakadasi, ndinoziziva kuti hamuna chakararama chakanaka chamunoyemura chirimo. Saka but ko mukangoona henyu just one thing, what are you going to do about it? Saka tikuona kuti pane hunhu hunofanira kubata mukati mevana vaMwari, unoona zviri zvinoponeseka kana kuti zvinobetsereka in every situation yatinopfuura nemairi. Toregedza kuva vanhu vanouya nokuona only the judgment nekuipa kwe situation. Saka kana taakufamba, pane simba rinobata matiri rinoshuvira kuitirwa zvakanaka kweivavo vakatikomberedza. Pane simba rinobata mauri rinoshuvira kuti inini ndiitirwe zvakanaka. Saka izvozvo ndo zvinofanira kuti zvibate nesimba zvokusvitsa pakuenda pamberi paMwari, kuti Mwari dai maibatsira kereke iyi, Mwari dai maibatsira boka iri, Mwari dai maibatsira mhuri iyi, Mwari dai maibatsira hama iyi, Mwari dai maibatsira hanzvadzi iyi. Hazvinei kuti zviri kupfuura nekereke iyi, hazvinei nechekuita neboka renyu, because sezvataona kuti kuenda kwaLoti kuSodom, it was his choice. Zvakaitika ikoko yanga iri his own lookout, but Abraham haana kutora zvinhu nenzira iyoyo. Dai Mwari waitibatsira. Saka he had to go pamberi paMwari kubva pa50 akadzika achireverera kudakara akasvika kuti alright Mwari kakupedzisira. He had nothing to gain kune zvakazviitika. It was Lot and his friend vanga ikoko. Family Abraham nemhuri yake neupse hwake nepfuma yake, they were safe. But zvakaramba muna Abraham kuti zvingoitike Lot ariko. Saka there is that density inotisunganidza sekereke. Pane uremu hunotibatanidza sevana vaMwari. Uwohwo hunorwadziwa nokushingupadzwa kana mumwe nemumwe wedu waraurwa nevakaipa. Ihwohwo hunobatikana kana kereke dzakatikomberedza dzisingaitwi zvakanaka nokuda kwemhepo dzenyika. Zvinotisvitsa pakunyengetera, zvinotisvitsa pakureverera, nokuti ndo zvinoitwa nevana vaAbraham. Saka you find kuti mukufamba kweupenyu pane hunhu netsika nemararamire atinoita tichingojairira. But kana mukazvitora mukazvidzosa kushoko raMwari, munoona kuti hazvisiri izvo. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Toda kuti tione
Saka the same nature yeunhu iwowo wakambobatawo vadzidzi Jesu Kristu achiparidza oparidzira Samaria. VaSamaria I don't know kuti zvakafamba sei kuti shoko rakataurwa harina kugamuchirika. James naJohn vakauya vakati aise onai zvaita vanhu, titenderai kuti murayire moto uburuke kudenga uvaparadze. Jesu Kristu akatarata imi vakomana imi hamuzive the spirit iri kubata maburi. Saka there is a spirit that is associated with the movement and behavior as one. Saka zvakakosha kuti nguva imwe neimwe in whatever event yaunopfudzwa kana kutenderwa naMwari kuti uone kugunzvana nayo kuti ispirit rudzi iri kukugaidha uye iri kukubata neiri kukutungamirira. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka zvinoitika zvaunosangana nazvo mukati meupenyu hwako most of the time pane imwe nguva hazvinei nechekuita nekururama kwako nekushumira kwako, but in one way or the other Mwari wakatibatanidza pamwepo sekereke. Mwari wakatiudza to this fellowship kuti kugunzvana kwedu nekururama kwedu kuve nesimba rekusimudza mumwe nemumwe chiudzwe pamberi paMwari takakwana. Saka Mwari uchizviziva wakafanira kuraramisa Abrahama kuseruko akamupa kufambisa upenyu hwakafanana neupenyu hwatinorarama, hune zvinonetsa, hunoitisa magaraji, hunotsamwisa, hunoitisa kuti vanhu vave nemapundu asingarapike mukati meupenyu hwavo vachienda vakadaro. But Abrahama wakawanirwa nyasha naMwari kuti he managed to overcome those things. As much as vakanga kanganisirwa naLot vachinetsana nevafudzi zvakaitika, but kuparadzwa kweupenyu hwaLot meant so much kuna Abrahama than mbudzi dzakaurawa dziri kusango. Upenyu hwaLot it meant so much kuna Abrahama than matsime neutsinye hwaitirwana nevafudzi kusango. That is what a nature yatofanira kuti tive nayo patiri kufamba munzira yatiri kufamba mukati mayo. Saka but Bible rotanzi imimi kana muri vana vaAbrahama mazviro kwazvo itai mabasa aAbrahama. Kana tiri vana vaAbrahama, kana matiri mune hunhu neropa nekudanwa kukabata muna Abrahama, nesuwo tinofanira kuti tifambe nekuraramira zviri Abrahama. Saka but vanhu vatakaona vaFarisi vamaona they had so much knowledge, vaiziva, they could draw into history, vaiziva kuti isusu tiri takabva kwakati, tiri vana vaAbrahama, Mwari wakati zvakati kwaari, wakaitei nemadzibaba edu. Yes, as much as that was good, but chakashaika is the work and the profession yezvavakanga vachitaura. Saka dai Mwari waitibatsira, uya pamberi paMwari titarire kuti ko Mwari ko mukawana 10. Mwari ko mukawana, yes, pastor vakanganisa vaita zvavaita kana pane zvaitika tazviona tazvibata, then you need to go kuti pati hapana here kana chinhu 1 chavakaita chinogamuchirika pamberi paMwari, then we start from there. Saka dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka because of that whatever zvakaitika muupenyu hwaLot, Abraham was clean. Hapana pamaikwanisa kublame Abraham but okay, Lot watadza, but you Abraham, what did you do? What is your contribution? Saka you find kuti mukufamba kwatinoenda we do so many things zvokuti at the end of the day in one way or the other we have got to account to some of the things zvinoitika pakati pedu, simply because hatina kumira munzvimbo yatofanira kuti timire. Tangoendawo necrowd kuti ndo zviripo tibva ngaatemwe nematombo. Jesu Kristu ozotadza, alright, matatemwe nematombo. Kana pana asina kutadza ngatori dombo rekutanga. Then things come back to normal. Saka dai Mwari waitibatsira taikwanisa kuita mabasa aAbrahama, taikwanisa kufamba nenzira yakadaro. Saka why are we talking about these things? Remember, kudanwa kwekereke yaMwari kuri muzviyero zviviri. Pane kubviswa kwedu munyika
tichiudzwa into this fellowship. But kana tamu this fellowship, they are getting a certain level yekunatswa yatofana kuti tiitwe kuti tisvike pakukwaniswa. Zvikasadaro futi tinoperevera kana Mwari akutitarira. Dai Mwari waitinzwiranyasa. Tinoda kuti tione izvi tiende kuna vakorose chapter 3. Tisimbisera zvazva kuti titaure tiri kutaura pamusoro pazvo. Vakorose chapter 3 uda kuti muerenge kubva vhesi ya 5 kusvika pavhesi ya 9. Vakorose chapter 3 verse 5. Naizvozvo urayai mitezo yenyu iri panyika inoti upombwe netsvina nokushumba nokuda zvakaipa nokuchiva ndiko kunamata zvifananidzo. Nokuda kwaizvozvo kutsamwa kwaMwari kunouya pamusoro pavana vokusateerera. Nemiwo maifamba mazviri kare maigara muzvinhu izvi, asi zvino imiwo bvisai izvi zvose zvinoti hasha nokutsamwa nokuvenga nokutuka nokutaura zvinonyadzisa nomuromo wenyu. Amen. So now you can see zvatiri kutaura pamusoro pazvo kuti Paulo unotaura kuti yes, imimi kare maifamba mukuti zvakati upombwe nezvimwe zvese izvi makabviswa pazviri, asi imiwo chirashaiwo zvinhu izvi. Handiti saka zvoreva kuti yes, as much as vanhu vafunga vakauya vakasvika pavakasvika, but still pane zvimwe zvinofanira kuti zvirashwe. Woti hasha, kutsamwa, ko zvakasara sei? Saka munoona kuti pane hunhu hwatinoraramira kana kuti hunotibata even sevana vaMwari tichiuya kuchechi, husingabatsiri kana kuendesa mberi kushumira nekuungana kwedu. Ndo kunonzi naPaulo asiwo nemiwo chirashaiwo izvi zvinoti hasha nekutsamwa. Saka hasha tomboti Bible roti enga it's chimira nditi chekudumbirwa kuti uti hasha hauti hasha pasina zvawaitirwa. Pane zvotanga zvaitika zvinobudisa hasha. Then kuti kutsamwa handingofuma mangwanani ndakangotsama. No, but there are events and issues that lead to these things. But zvinobata mukati mewatendi kudakara 2 years 3 years munhu anenge akadumbirwa, 4 years tichine marecords nemafiles ezvinhu zvakaitika pakati pedu. Saka Bible zvinotaura kuti imimo, yes, you have been called, makadamwa tikabviswa kuzvinhu zvinooneka zvinonyadza zvenyika. But kana tauya tava mumba medu, hama tiri vana vaAbrahama, dai Mwari waitibatsira. There are some things zvatinofanira zvinokuti tibve pazviri. Ndosaka mushona dai Abrahama akada kutora zvinhu semaitikira zvakaita, anga asina maruramire ekurevereraro. And remember, Abrahama ainyatsoziva kuti ndini ndakadanwa, anoti anodanwa akangotero. But somehow he had a concern about his welfare. Saka dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka Bible panonoti imiwo sezvatauya muno isuwo zvihasha izvi katikuziya zvekutsama handinzavo zvakaitwa imimi brother wayawaya sister wayawaya kana mwoyo wangu wakabva wasviba. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka wrath kana kuti Bible yechirungu kana chiti wrath ihasha kana kuti kutsamwa kunotsvaka kutsiva. It's anger inoshuvira an opportunity yekutsiva. Then panoti, I don't know kuti mara isinoti chi panoti mara nokutuka
kutuka, rechirungu rinoti kutuka, but malice, kushoira mumwe zvakashata. But you wonder kuti, is these Christians kana vakauya and they manage to overcome zvinhu zvikuru zvakaita seupombwe nezvimwe. Now they come in, they succumb to hatred, they succumb to anger, and they succumb to malice. Chichaitika. Saka it's like pane kutsauka nekurashika kwa kunoitika mukati meupenyu hwedu zvichida nekuda kwedhinom, nekuda kwezvinongoitikawo mukurama kwevanhu mazuva iwayo. But Bible shoko raMwari rinotinongedzera, rinotiodza nekutidzora kuti aiwa isu tiri vana vaAbhurahama. Saka tinofanira kubata ushe matiri ishoko raMwari. Hatitungamirirwi nokubatikana nezvaoneka kana zvaitwa zvatiri kunzwa, but pane upenyu hunoraramira muvana vaMwari hunoona zviri upenyu hwaMwari. Saka ndosaka pane imwe nguvawo zvichirema nebrutoti kutaura kusina maturo. These things zvinobatikana kana kuoneka pakati pevanotenda. Saka dai Mwari waitibatsira taikwanisa kudzoka mukuona shoko raMwari kuti tionewo tikwanise kumira titi Mwari, yes, ndatsamwirwa, ndatsamwiswa, ndaitwa zvandaitirwa nehama iyi, but muupenyu hwake hamuna here chinhu hwani chakanaka chaakandiitirawo, hamuna here chinhu hwani chakanaka chaanoita. Upon those bases pachinhu ichocho, then we come pamberi paMwari neya iyoyo kuti hama kana hanzvadzi kana kereke kana mhuri iitirwe zvakanaka. Ndo upenyu hwakanga huri muna Abhurahama. Saka Bible roti hanzi imimi kana muri vana vaAbhurahama zviro kwazvo tinoita munoita mabasa aAbhurahama. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka these things kana zvikashaika pakati pevanhu vanonamata Mwari, rwendo rwedu rwokufamba tichishumira Mwari runonetsa, nemhaka kuti hapasisina zvinonodya kana kubvisa umwe pakati pevatendi. Zvinonobvisa nokukukura rudo pakati pehama. Ndosaka to an extent yekuti pamwe pacho munzvimbo yekunga kereke kana kuti mhuri yakabatana, tinozopedzisira tumapoka nemhaka yekuti watadza kuona chero chakanaka muupenyu hwevanhu vagunzwaniswa navo. Chaunokwanisa kungoona chete, it's a condemned Sodom neGomora. Dai Mwari waitinzwira nyasha. Ko Mwari ko mukawana 10 chete munoparadza here? Dai Mwari waitinzwira nyasha. Saka kuda kwaMwari kuti tipfuurire mberi in this fellowship yatakapinda mairi kuburikidza nekuzarurwa kweshoko raMwari. But hama nehanzvadzi, ngatidzokei kushoko raMwari tibatikane saPauro paanotaura kuti asiwo nemiwo bvisai zvinhu sarasara zvidikisi, kuti kufamba kwedu nekushumira Mwari kuendeke mumhuri dzedu, pakereke yaMwari, vana vaMwari, kunyangwe muupenyu hwedu. Tiregere kuita upenyu hwemasvosve anongoita fellowship yemusaridzwa yezvinhu zvakaora zvanonga kunze. One would wonder kuti ukapinda mwinda wemasvosve environment yacho inenge yakaita sei imomo, because matatya akaora anokwewa achipinda imomo, mazongoro akaora zvinokwewa achipinda imomo, zvese zvakashata zvinonge zvirimo mukati imomo. But dai Mwari waitibatsira taivawo vana vaAbhurahama. Stand for that brother, stand for that sister, stand for that church, stand for that family. Noda kuti uri mwana waAbhurahama. Nemiwo pakati penyu, beside these small things, dai Mwari waitinzwira nyasha, hasha, godo nekutuka. Dai Mwari waibata noupenyu hwedu, taiunzwa kururama kwaMwari
Peradventure there is 10. Ko Mwari mukangowana 10 chete. Ko Mwari mukangowana 1 zvake. Mukawana uchino 1 mukati muupenyu chakanaka amai noisiya iri kunze. Dai Mwari waitidzura nyasha. Tingasimuke hedu. Lord. Chinya